Madoka chere mabuja akanaka tauya ano dzanyasi dzinosokodza nhau zuwa rochipfumba mwedzi uno waKakunguru. Tiri kutanda kunyepai kuti wari kunyoresa mapepa okuzvahwa pabodzwa nokupa vanhu zvitupa waripo papuraimari yopachirindi nopapuraimari yopagurure nopapuraimari yopanyamakope. Endai ikweyo konyoresa wapwere wareke kugotaikiwa nomukana inouya pamberi pa. Mukapedza kunyoresa mapepa pabodzwa nokuzvitupa moenda konyoresa kuvhota kumudze pamahofisi ohurumende nopamutoko senda ipo paDDF paye. Wamwe wedu wabi edu mazezuru wariko kuUMP kwai munoenda pamutawatawa, wamwe wari pamurehwa munoendawo pamurehwa senda monyorese kuti zviite zvakanaka. Taramba wasara mabuja. Bato roCCC riri kuendera mberi nokunyoresa kurudzira vanhu kuti wanyorese kuenda kovhota. Kunyangwe bato roZANU-PF novamwe vakuru vehurumende vari kuita kupupa furo kuramba kuti vanhu vanyepane kuti endai konyoresa kuvhota. Ipapa zviri kutosaika kuti iko nokutoti wakuru wehurumende wakubva watoreketa kuti vanhu vari kukurudzira vanhu kuti wanyorese kuenda kovhota vari kuda kuti hurumende iningisike seyakanyangaritsa pasi rese. Heno kuti zvinopindirana papi izvozvi peno ndokupera kwopfungwa dzavo kwaakuitika. Tichadozviziva baizvo tekai tigoringa, asi vanhu rambai muchienda konyoresa kuvhota kuti nguva yesarudzo yasvika tiende kovhota tese takaita kuwanda kuita svarara chaiyo. Nyasi tanga tiri kupenengura kubvunziwa kwagweita Mubvana waiye waMohadi paita mubvunzo wekuti apinde basa kuzeki. Aidi akaita kupoiriwa kusaya kana chibodzi chinoreketeka chaakagoreketa, asi tatozosamisika kuti sei akapinda pachigaropo. Zvoa zvabuda pachena kutoti yenge itori tsoro yange yagara yakanangisiwa kare yakatomunanga iye kuti ndiye agweihwine. Aidi bato roCCC ragotoreketa kuti raakutotora matanho ipapa kuti riedze kuedza kuti abisiwe nokuti zviripo izvozvi pane zviri kuitika zvi paribe kana chisvinu. Rekai tigoringe kuti vanobudirira chere pane zvavari kudazvo. Masoja woZimbabwe National Army aita kunyadzisa nyasi paburika gwaro rakanyoriwa nozuro uno riri kureketa kuti kwai kambani yaJB Family Electronics inofana kusiiwa ichita zvainoda madira tibvange paribe kana anoibvunza kuti wari kuitei, nokuti kwai iwo wanopa mari dzavo nokupa zvimwe zvinhu kumasoja pabodzwa nokutsigira zvirongwa zvohurumende. Pakaita kunyangariwa izvo zvawakanyorazvi zviripo pamutemo. Bumbiro romutemo ndo rinotonga munyika medu rinobvumira zvakadando. Heno mabi yangu kuti wachaita sei ticharamba tichiona, nokutoti ipapa wanga watoreketa kuti anenge ada kuwamisa anenge ari kutomisawo nopfungwa nobasa hurumende. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoringe hedu, asi izvozvi zviri kureketa kangoma kari kuriritsa kanyanyitsa kurira kangomaka. Rekai tigone magumo kune nyaya. Farai Maguhu Natural Resource Governance Center kwai agoreketa kuti nyika yeZimbabwe iri kutaikiwa nomari inoita mamiliyoni emari ekuAmerica 150 $157 million pamwedzi mbodzi nowanhu vari kuba goridhe basi. Pakaita kunyangariwa paribe agoziva kana kungwisisa kuti zviri kumbotekaita sei izvozvi, asi maonero ari kuita ari kuti akaita sarudzo notsvakurudzo dzokuringisa kuti zvizvi zvinonyatsoitika. Akaboya kuti kune tundege kunouya munyika kuchiburika paribe agotoona kuchiburika kuno goridhe. Dzimwe ndege kurukuru dzinenge dzindobhururuka novakuru wonyikawo novamwe vakuru vanozikana mumatongerwo enyika dzinenge dzindoenda paribe kana mubodzi anomisiwa kana kubvunziwa kana kusechiwa bhegi rache kuti rinenge rakatakurei. Pakaita kunyangariwa chaipo. Dare roparamende kwai ragotiro rakuedza kureketa nomutungamiriri wenyika izvezvi kuti wabise mutemo pabodzwa nokubisa vanhu wakaisiwa mujere nokuti wakapa vanhu waidana nawo chirwere choHIV iwo wachiziva kuti wanacho.
pakaita kunyangariwa. Kwai izvozvi zviri kuitika nokuti mutemo wapo uri kuti izvo ichiri mhosva ba kugopa munhu chirwere cheHIV iyo uchiziva kuti unacho, nokuti chaakona kurapika zvokuti chinogona kusabatika zvachose. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigone kuti zvinopera sei izvozvi, tinenge tichindokunyepai. Tiri kufara nyasi kwaburika masoko kuti wapwerewo pachikoro chofundo iyo paTynwald High School kwai wakagwenda koita zvomutambo yemakundano yemarobhoti inonzi Global High School Robotics Championship. Wakabva wakwalifaya ipapo kuti waende mberi. Haata kutowashwira tusvinu. Rekai tigoringe kuti wachapuwawo chere mari dziri kundopuwa mwedzi dzokuti wayamurike kuenda ikweyo mhiri kwako wachazoda kuenda. Tiri kuwarovera manja tichiti pamberi nazvo. Tikaringa dzomutambo dzanyasi, chikwata cho Herentals chakwapura chikwata chongezi Platinum nozvitatu kwanya. Bulawayo City ikagochapura kuHwahwa nozvitatu kwanya. FC Platinum ikagokwapaidza Bulawayo Chiefs nochibodzi kwanya. Cranbourne yajawo chikwata chodhimbare chibodzi kwanya. Yadha neHarare City paribe atinyepa kuti zvanga zvakatamba sei, nokuti kwai zvakatotamba nozuro zvakaita kunyangariwa izvozvi. Tiri kutoda kutoti tizive asi paribe agotinyepa. Mangwana kunenge kuri kutambawo Boso neManika kuBarberfields. Triangle ichatamba neZPC Kariba kuGibbo. Kepekepe noBlack Rhinos kuNational Sports. Tenax neChicken Inn kuVhengere. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. WokuZambia waBiedu wari kuita kufara kureketa kuno mari yawo iri kuratidza kusimba chaiko zvokutoti ipapa yatomisidzana ikatogwisa mari yomuSouth Africa pakusimba. Paidi waBiedu zvawo tiri kuramba tichindohwewa rute kuti dai kuri kwedu wakomana. Wakagame wagoreketa iwo kuti waribeka nhanda nokuti wapinde futi pokare kuramba wachindotonga makore 20 anotera. Wagototi wanodaba kunyepewa navanhu vokunze kwenyikawo kuti wachireke basa nokuti kana vanhu vavo vachirundovavhotera iwo vanoramba vachipinda. Aidi pakaita kunyangariwa. Ukaona vakuru vavo vachiita kudandi woziva kuti heno mabi yangu zvivari kuuika ipapa. Nyaya yedoka iri kufadza vazhinji kuSri Lanka. Vanhu vari kuita zvokuratidzira ikweyo wapinda kuenda kumba yamutungamiri wenyika kuState House kwacho ikweyo. Wakaenda koita mutungamiri wenyika akabva atoita kutiza chaiko. Zvaita kunakidza, zvaita kufadza uchiona mavhidhiyo vanhu vakaita mavhuno manyara imo muimba yamutungamiri wenyika. Vamwe watobva waenda koshamba, vamwe wakagopinda mumvura wachituhwina havo warimo kufara kupemberera kuti wabisa hurumende yavasiri kuda. Aidi heno mabi yangu kwai munokopawo nhaka dzovamwe. Rekai tigoringe kuti inokopeka cherei heno mabi yangu. Asi izvozvi ndo zvadoka zviri kuitika. Kwai ino mutungamiri wehurumende iko kuPakistan kuSri Lanka ko agotoreketa kuti kwai mutungamiri wenyika achazoda kusiya basa zuva ro13. Vanhu waribekana kuzviterekera ipapo. Wabva watoenda kopisa pokare umba yacheiye mutungamiri wehurumende. Atati zvakanaka nokuti wakandoreka kumubisa izvezvi yambotiza kudari paanobenhuka chinenge chiri chimoto chaicho. Masoja anoita kuita kupedza vanhu murakatira chaiwo. Rekai warambe wakadzvanya ipapo. Elon Musk kwai agoti achadaba zvokutenga kambani yoTwitter zvaanga ari kuda kuita. Iyo kambani yoTwitter yabva yatomubisa padande mutande pawo. Wakati kwai ane zvinhu zvaaporonga. Heno mabi yangu kuti zviri kumboitika ipapa tichakunyepai kana pane zvimwe zvaburika. Tichiringa dzomutambo kwaiwo kuKenya kwaita musikana wokutanda anonzi Angela Okutai. Kwai ndiye hwina mutambo yoWimbledon yavanotamba vari wairi. Tiri kumurovera manja tichiti pamberi nazvo. Pokare nyasi chikwata choIreland chahwina kuchikwata choNew Zealand mutambo werugby no12 ku23. Iki zvaita kunakidza vazhinji wadoka wachita kufara nozvazvo. Ipapa South Africa yatonorewa pokare payakubiwa 12-13 nochikwata choWales.
paita kunyangariwa izvezvi misodzi yakaita kuti mokoto ipapa kumabhunuya pakaita kunyangariwa. Asi tiri ipapo sondo rino tadifamira pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.